mfana wangu. Mkoma. Mbango hani. Yes, I. Wazokuona kaka munhu kai. Pinda. Ndakaona ngezigara. Saka watigwe uri kuti. Anzwa wakuda kutaura kuti chaluva maluva. Unongozoti kana taakutaura taakushanda madhiredo aya pasina uchi. Pane zvakutoitika. Iwe ndokuziva. Ingati vanhu vamwe sha. Uri kuti chi? Njaya yako iri papi? Unongozoti kana ndauya so ndine madhiri manyama. Hadizi. Ukunzwa. Saka pane dhiri randikuda ungondikavhawo so. Risi dhiri hombe seke but kadhiri kadida ungotikavha tingobatsirana semafesi. Hako mazhetsi. Daura mazhetsi. Ukonotisvika mugetomo pane kamwana kandikasangana nako. Akakamwana kako kanobva umurini tone bhegi zvokutodaro weona. Saka level rangu naye so harina tsoita saka inini ndoda kuita kuti tite unge takaenzana malevel nekabhebhi kako. Kambishi pombi yemwana ukamuona iwe namba iwe saka manje shamwari mina ndikubatisi tanha dzaunosvikira okay tanha dzaunosvikira unoziva kuti iwewe haufani kuti ubata matemba woda popboy zvinofanira kuti chi gwa waiziva. Saka inini manje ndoda kutomunyepera kuti ndino ndipedu panapa ndopamba pedu chepo. Saka iwe kana uchingouya unenge uchingoti unge saurira wangu watoshanyiwa imwe wangwebata. Haisi nyaya. Saka bhoga. Mfana unongo nice waiziva. Ine chingopretend unongochikuita unge mwe wangu shamwari yangu yangondishanyirawo but waiziva. Saka ndiyo saka manake hapana. Saka bonkomo. Saka wazoti chiine zvetiriri ari kubudisa rebhegi umudze kuti platform yacho inofanira kufamba so then mari yopinda muaccount ini ndiri kuda shaki before month. Bo nditomanisa dhiri racho weekend isati yapera. Saka manake saka iwe ndokubata.